Hello muri Zimbabwe. Ini ndoitwa Razor Black. Apa tiri mustudio medu SMG studio. Tina manager wedu apa. Munogona kungozviintroduce manager. Well, say guys, Indians Trev from SMG Studio. I'm the managing director. So yeah. Zvikuitika panapa ndezvekuti toda kumbotaura nezvakaitika Cup Clash. Manga muriko kana kuti makaona pafoni or paTV whatever. Yeah. Handiti. So ndine mubvunzo 1 2 3 because handina kufara nezvimwe zvinhu zvaike zvichiitika. Handina kunakirwa. Okay. Kunyanya pamukomana wemuridzi uyu handoona sekuti havana kubata zvakanaka. Havana kubata zvakanaka. Okay. Saka right. Sezvandanga ndichitaura manager. Inini handakufara nezvakaitika paipai. Imi maonero enyu akamira sei because haina handisi kunakirwa. Yeah. Let me start nekuti I like the program Cup Clash. It's a very good thing. Simudzira upcoming artists and stuff. But however, zvinhu zvaya zvofanirwa kuitwa zviri fair. And I think kuti zvinhu zvaya zvazvina kuraniwa zvanga zviri fair. It's like papa nevanhu vanga vatori directed with these people ndo vanofanirwa kutongowina chunu. Meaning to say mukuedza kutaura kuti tiri pasame page. Yeah, I understand. Tiri pasame page. Yes. Alright. Kureva kuti mune zvimwewo zvamusina kufara nazvo handiti? Zvakawanda zvasina kufara nazvo. And pane zvandakafara nazvo handika. Iyo kutoti production inge ichiitika yakaitwa neCheapers Promotion. Nana Mukoma Fantani and nana nevamwe ma big names angaripo. It's a very nice thing. But kana tichita zvinhu zvazva let's do it zviri fair so that kana munhu anogona ngatongovapo anogona iyi atongosimudzirwa. Because we can't say kuti munhu anozongoya kufinary asina kumbobva kana kuzoni kunoise ukuno. Ozokonzi kufinary ndiye Saka like muri kuedza kutaura kuti apa zvinhu zvinofana kunge zvine kwazvakatangira. Yeah, you see zvinoitwa kana kumasports zvazva kuchikoro zvazvo. Kuti munobva kumazoni mopinda kumaprovincial muchibva kwese kuyoka muchidelete ana uchitongoona kuti 100 meters munhu atondisiyawo. Tichitoenda munhu anogona inenge achitongoenda ndozvo zvofanirwa kuitwa zvazvo. Noti kungoti tongozwa kuti last year kwakawina ningi oro uyu ningi ndiye anotifadzawo. Saka uyu hapese apanga hatine naye apa ndomuona kufinary oro because paipai paingoshanda mafeelings evanhu. Agona ngoti munhu akangoimba zvanakidza kana munhu ari kujaja udoti uyu mufana uchitomuisa kufinary. Handika. It's not fair. Yeah. Vanhu vanofanirwa kungoenda neevery protocol irimo muprogram iyoyo munhu wese ngapinde mairi. Handika. Because munogona makangoti makabati music ndichibata. Ndichigona yes. And also judgmental yaivapo ikuti vanhu vari kuti kudii nazvo ka. Haisi fair because some of the artists they don't come from that area Harare. Handika. Yes. They come from Bulawayo, they come from anywhere. Ndo pacho pana nchitaura mukomana wangu wemuridzo. Havana kuzoda umupamukana kuti muridzo wake uri kuedza kuti chii. Ndakaona chitanda changoiswa kuna lipo. Paipai paramboita fair because final yacho yakaimba 2 seconds. And papa sina kumbonyatso kushowana talent kuti is better than who. And so izvozvo ndo zvinofanirwa kunge zvichitariswa pama next Cup Clash kuti how best can you do this thing. And okay. And chikumbiro chedu kuCheapers Promotion kuti please zviri nani kuti every studio handika like kuno SMG kulead mass production Green Live Music Lucan Sky for whatever handika kunenge kuchibva vanhu ikoko kuti tinenge tiri kuzoni kwedu isusu mastudio ari muarea imomo akaregistrwa. Handika maartisti enyu ngaakwikwidzane okombewa kubuda best ikoko zvoitwa futi kuMash Central zvoitwa kupi. Handika every province maartisti anenge awina ikoko okwira futi achienda kusvika kunational then anenge ava kunational ndiye adini awina chinhu.
kusaita vanhu 100 avakomana munotinyadzisa vakomana please kungamuiti vanhu 100 munotinyadzisa kwaiva nevanhu vakawandisa zvekuti chero even mukana wacho I think maartist aitoshayiwa mukana nenyaya yekuti akawandisa. Andinoona apa time yacho pamwe dzedzingori 2 hours iwo upiwa kana 5 seconds dzekuti prove yourself kuti unogona. You can't. Okay, tikuona kuti paCup Clash apa panoratidza kuti pane hondo dzimwe dzatovapo kana kuti dzakazokonzeresiwa neCup Clash kuti dzivepo. Mozviona zviri zvinhu zvakanaka here kana kuti pakamira sei papo pamimhanzi yekuZimbabwe and actually yemunyika pasi rose kutaka kukwikwidzana kacompetition muzvinhu zvese kunopushawo maartist acho also nefan base rinokura. I remember patime isusu yatakakura there was Soldier Love and Sekalas. There was Alec Macheso and Tongai Moyo. And now pakambotraya kuda kuitwa ya Wingy D and Japres. Yeah, Wingy D and Japres is still going on. And who is better than who's better than who. So izvo zvinopushawo music industry and artists acho. So at the other end zvine ka-advantage yo kunerimwe side zvinogona kuita ka-disadvantage. Because I remember kuti vanhu vaitogona kutorwana fight chaiyo because yekuti iwe unosapota nhingi ndosapota. Saka vanhu vanogona kutokuwara especially pama-live shows and stuff zvinogona kukonzera kukuwara kwavanhu. But zvinhu zvekupusha music azvo zvine zvirai. Alright, zvibenefita maartist here kana kuti like tomboti ya Cristiano Namiso. Pane zvavanenge vachibenefita here vakomana apa vose vanhu vari kuita zvavari kuita chinoita kuti vanhu vaite mari and vanhu vanofollowa chinhu chako iwe. Right. So the idea yekuti vanhu vafarira chinhu chako then vakutokufollowa ikoko then they easily subscribe to you and they can subscribe to your platforms, they can subscribe to anything chaunenge wangooffer you because they like you. Saizvo zviya zvikangokwanisa kupusha manames enyu to a higher level then makutotora advantage of it then you gain money out of it. Alright, saka mukoma achipasi tiri kuti Cup Clash yakanaka inotipushira maartist edu but ngatibatei zvakanaka maartist acho tivapewo mukana. Handiti wekuti varatidzewo zvipo zvavo. I think chero vakaonawo zvima 1 minute zvezvakanakawo zvezvino